chapter 10 kana kuti Genesis chapter 10. Musoro Nhoroondo yendudzi. Iyi ndiyo rondedzero yamarudzi aShemu, Hamu naJafeti, vana vaNoa, avo vakaitawo vanakomana mushure mamafashamu. Nhoroondo yavaJafeti. Vanakomana vaJafeti vanoti Gomeri, Magogi, Madhai, Javhani, Jubhari, Mesheki naTirasi. Vanakomana vaGomeri vanoti Ashikenazi, Rifati naTogarima. Vanakomana vaJavhani vanoti Erisha, Tashishi, Kitimi naRodhanimi. Kubva kwavari ivava vanhu vokumahombekombe egungwa vakapararira munyika dzavo, nedzimba dzavo pakati pendudzi dzavo, rudzi rworumwe norumwe nomutauro warwo. VaHamu. Vanakomana vaHamu vanoti Kushi, Mizraimi, Puti naKenani. Vanakomana vaKushi vanoti Sebha, Havhira, Sabhata, Rama, Sabhiteka. Vanakomana vaRaama vanoti Shebha naDhedhani. Kushi akanga ari baba vaNimrodhi, uyo akanga ari murwi ane simba panyika. Akanga ari muvhimi mukuru pamberi paJehovha, ndokusaka zvichinzi, saNimrodhi muvhimi mukuru pamberi paJehovha. Maguta okutanga oumambo hwake akanga ari Bhabhironi, Ereki, Akadhi naKarine munyika yeShinari. Achibva munyika iyoyo akaenda kuAsiria uko kwaakandovaka Ninivhe, Sehobhoti Iri neKara neSereni riri pakati peNinivhe neKara rinova ndiro guta guru. Mizraimi vakanga vari baba veava, vaRudhi, vaNami, vaRehabhi, vaNafutahi, vaPaturusi navaKasirui vanova ndivo kwakabva vaFiristia navaKafitori. Kenani akanga ari baba veava, Sidhoni dangwe rake navaHiti, vaJebhusi, vaAmori, vaGirigashi, vaHivhi, vaAriki, vaSini, vaAvhadhi, vaZemari navaHamati. Shure kwaizvozvo dzimba dzavaKenani dzakapararira, uye miganhu yavaKenani yakasvika kuSidhoni yakananga kuGerari kusvikira kuGaza uyezve yakananga kuSodhomu, Gomora, Adhima neZebhiyoni kusvikira kuRasha. Ava ndivo vanakomana vaHamu nedzimba dzavo uye nemitauro yavo munyika dzavo nendudzi dzavo. VaShemi. Shemu akabereka akaberekerwawo vanakomana. Mukomana wake akanga ari vaShemu. Shemu akaberekerwawo vanakomana. Mukoma wake akanga ari Jefati. Shemu akanga ari tateguru wavanakomana vose vaEbheri. Vanakomana vaShemu vaiti Eramu, Ashuri, Afakisadhi, Rudhi naAramu. Vanakomana vaAramu vaiti Uzi, Huri, Geteri naMesheki. Afakisadhi akanga ari baba vaShera uye Shera ari baba vaEbheri. Ebheri akaberekerwa vanakomana vaviri, mumwe ainzi Peregi, nokuti pamazuva ake nyika yakakamurwa. Zita romunin'ina wake rainzi Jokitani. Jokitani vakanga ari baba vevana vanoti Arimodhadhi, Sherefi, Hazamavheti, Jera, Hadhoramu, Uzari, Dhikira, Obhari, Abhumaeri, Shebha, Ofiri, Havhira naJobhabhi. Vose ava vakanga vari vanakomana vaJokitani. Dunhu ravaigara raibvira kuMesha rakananga kuSefari, kunyika yezvikomo yokumabvazuva. Ava ndivo vanakomana vaShemu nedzimba dzavo, uye nemitauro yavo munyika dzavo nendudzi dzavo. Idzi ndidzo dzimba dzevanakomana vaNoa maererano nezvizvarwa zvavo pakati pendudzi dzavo. Kubva kune ava ndudzi dzakapararira pamusoro penyika shure kwamafashamu. Uku ndiko kupera kwokuverenga kwaGenesisi chitsauko 10.